birthday yangu zvitiitire kuno stadium hose moso stadium ndo makabuda sei kuna Mahofa ndo maitika zvose kuti team inonzi Masvingo United takaisumudza tikatora mikombe about 4-5 muno Mucheke tichitendawo mafans hose Masvingo muno Masvingo ndo maisapota bhora kuti tiende mberi ndakuri taya bhora as a professional player but I'm still in coaching I was a little bit of a Godfrey Dondo munakarova bora Masvingo United kubvira division 1 kusvika ku Premier. So to me he's actually a legend. Masvingo United. These are the same guys vakaisa Masvingo as a town for me. It's time yavo during their era. Masvingo yaizikanwa seguta rebhora. Chitiko chebhedhe rake ngachidzinge muno mugraund rebhora. Racho rakaitira mbiri, racho rakagadzira stau muno mugraund. A lot of the goals, but I mean, on the right side, very good technique. We cross the bora and get it for change. Captain Goja, 2013, Jim Junior. Now, Paris, you know, coach Wang, Masvingo United, in fifth place for Masvingo United. Sagawano, team carriage, say my junior players, Masvingo, Shure Zhao, Varuano Shuroji, Ivo Pavai Tambora, Captain Masvingo United. Vano Shuroji, a team uniform of Mungage together, PSL.